Video riri kutenderera Monica Mutsvangwa rinoonekwa kunzi ari kuuya achiramba zvigananda pamwe chete nemutungamiri wenyika nezvo zviri kuitirwa zviri unconstitutional zviri kuitwa mubato nemaissues ari kuonekwa kunzi ekusadlainiwa kwemawar veterans. Panguva ino this video aiwa riri kutendera pasocial media rinonyatso kuonekwa kunzi Monica Mutsvangwa akavhura hombe zvaakatanga ameno zvichapera mushe here. Vamwe vanenge vachingoti ameno maybe ingori agenda yenguya kuzokonzeresa chaos. Vamwe vatoti aiwa chitori chokwadi, these guys havasi kutomboda, havasi kutoratidza zvigananda. Panguva inosana kuda mashoko anobuda chikomendewa pamusoro pemashoko anotaurwa aiwa naMonica Mutsvangwa. Kana vamwe makamisa this video mucomment section ndo mariri, just click the link moriona ndobva subscribe like out on the bell kuti kuna vaenda vakirina mujati anokomenda on this video ramuri kuona iri ubudanyira achiti Manicaland hoyo. Monica Mutsvangwa oti discipline yakafira kuMozambique. Hadii vanhu vanofunga kuti vanogona kushandisa mari kuita divide the people, atitambire zvinhu zvinoitwa kumba kwemunhu nekuti ZANU-PF haisi munhu. Monica akuda kuti mawar vet wanika hapana adaira kusara kwamai vabodzi avo. Mawar veterans have long distanced themselves from mahumbwe eMarson. Monica unotoziva hako kuti mawar vet atori nebasa. Machangamuka hamuchafa makashandisa mawar veteran team madzakudzako idiot. Let the faction wars begin. Ndo masvika anobuda panapa achikomendewa naKarina Mujati pamusoro penhau iyi achiti aiwa mawar veterans panguva ino vanenge vati ngwarei. Nokuda kwokuti panguva ino vanhu havasinyatso kunzwisisa kuti zviri kuitika ndezvo zviri kuitika mupolitics yenyika yeZimbabwe kuti aiwa angava ari genuine here Monica Mutsvangwa muri kuona kuti panguva ino achiuya achitaura mashoko avo kuti is she genuine pamashoko ari kutaura achiti toda kustopa wana eMarson Mnangagwa nana Tagure vanoda kudebata pati nekuda kwemari kana kuti munhu wake anoda kungokonzeresa chaos but ivo vagara vane agenda yavo vachisapota aiwa maybe the regime kana kuti vari aligned to 2030. Mashoko ari kuuya panapa achikomendewa nana Karina Mujati vachiti vana Monica Mutsvangwa magara hamuna kana support yekumawar veterans nekuda kwokuti vakangwara nakuvangwadziwa nekuda kwezvakaitika kubva kudhara. Mashoko ari kubuda panguva ino achikomendewa naKarina Mujati. Imimi chibutudzai kuti sekuona kwamaita this video munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pindai comment section medu mudzimafunguro enyu. Musaona subscribe or like, chat on the bell icon.